TV. Vamwe vari kuti miswa iwe inandimire zvekumhanya muri Zimbabwe ndadzoka zvekare kana uchinge watoona ndaya kudai so ndinenge ndiri one zimonya riri kupedza masports rinokwanisa kungosumudza chimwe chipolitical party chirovera pasi. Nhasi handisi mumudhi yekuita izvozvo because nhasi handina hasha, but zvandoda kungotaura panapa pane skillful iri kutaurwa zviri kutsanangurwa naadvocate Nelson Chamisa vanova ivo godfather zijongwe kana kuti murungu in terms of ma-opposition political parties ese zvawo ari muZimbabwe. So nhasi vari kuisa madhadha getting ready, putting all the ducks in a row. Paiswa madhadha 5 ari pamutsetse. So the rumors iri kutaura kuti zvoni kwamutare vari kuda kunobvisa VP Chiwenga zvamuchose vada kutovadzinga muzano. Kana vachinge vadzingwa muzano vobva vabviswa pavice president kwabvaiswa vice president wechikadzi. This is the rumor according to the situation, according to everything or anything that is happening. But I understand kuti Mnangagwa is ready to risk it all because iye atonga pake aguta anakidzwa anakirwa noupenyu everything zvinhu zvake zvabho. Akanganoti akamboita border jump akambobuda akapinda muvhiri regonyeti achitiza muZimbabwe achitiza Mugabe. It's a topic for another day, but zvinhu zvekuti zvaitaurwa matauriro iwayo. But kana mchinga matoona ndaya kudai so advocate Nelson Chamisa vane zvinhu zvavari kudawedza kutaura, even though pane marumors ari kutaura kuchinzi murungu murungu hanzi arida kumbobuda kuenda kuHarvard kunodzidza kunostada kuti ndoita seiko politics. You know, inini ndatombotaura nyaya dzacho nchiti even if you want to start a company you don't have to hire someone who, in fact you don't have to go out there and start something, but you have to hire someone who is smarter than you in terms of the industry yaunongochida unopinda nezvayo. So I think it was wiser dai murungu akwanisa kuteerera nyaya idzodzo angohaya munhu akabva kuHarvard kuti aite kana vice wake. Zvinhu zvaikwanisa kuzoita se kumeka sense, in fact zvaigona kutomeka dollar kuite sense, but I don't know what is happening. I don't know chichiri kunetsa murungu angoti yeye nhanzi ndiye arida kuenda ndinyaya dziri kubuda masocial media and you know kuti nyaya dzikana chibuda asi nyaya dzekunya, but murungu ari kutesta mastreets kuti vana veZimbabwe muri kubvumirana nazvo here kuti murungu abuda aende kunostada kuHarvard ambokusiyai muri nherera futi. Because pa 2023 murungu akakwanisa kungorelifa akatyira nyama dzake kati nyaya dzekurwa naMnangagwa kana nyaya dzekusungwa naMnangagwa adziti geti beta sei ndimbosiya makadaro and then I will come back, but it's a topic for another day. Regeza timboona kuti vana veZimbabwe vari kuti diko nenyaya yemadhadha 5 ari pamutsetse ari kubviswa 1-1 naadvocate Nelson Chamisa. You know, inini handina time yekutambisa, handinoweka nyaya kunge mets, handitambe pabasa. Chibasa chedu hachibvumidzwa notamba wose watamba basa zvino unongodhako. Right, munhu wekutanga pana vari kubuda ari kudedzera kuti zvoni right, baba vaChamisa miswai 25 years muchiri kungoronga here nekungonoronga asi chabuda hapana. That is the first comment. I don't know kuti murungu ari kuti kudini nyaya iyoyi. Murungu ngaaoneswe zvekutaura vana veZimbabwe. Vamwe vari kutovhurwa bhaibheri racho. Major comeback for Chamisa. Zimbabwe opposition leader Nelson Chamisa has promised a major comeback, saying he is finalizing his preparations to challenge either President Mnangagwa or VP General Chiwenga in 2028 election. I understand kuti Chamisa is ready to challenge VP Chiwenga. That is the strategy. Chamisa chakanetsa akatombotanga aita lawyer wa Mnangagwa wacho. Saka kuti aenda kunochallenge munhu aimpa mari, you know, it's not that easy. It's not good, guys. Kuti munhu unochallenge zokuti Chamisa ngari lawyer wa Mnangagwa, myself I know that, but atangana basa nazvo because law is a full-time job. Law is business. That's what I know about this issue. Mukuzwana, law is business. Saka nyaya iyo ngatiise paside. Timboona zvekutaura mumwe pana pari kuda kuti there should be an honest campaign on how to stop Chamisa for splitting our votes. We are running out of time. Takutochembera. He tried and his method proved ineffective. If only he could help with resigning and supporting the next person. Inini nyaya idzo aina nterere. Ndiri ndurani handidi kudzinzwa nyaya idzodzo kana iwo uchida kudzinzwa nyaya dzekuti hanzi azodedzera next person kuti amuindose iona wadzima wako putseke makapusa. I don't want to hear that nonsense. Kana mchinge muchidziterera musandiudze inini panapa handidi kudzinzwa. Fuck off.
What I know is I don't want to hear anything to do with Idi and Umud and inanditaura nchitenderera kana muchida vanhu ndoziva ndakambonomwe munhu achiti yo dai uchingosapota Idi chikuti zvikufambire enda kune vanhu vanosapota Idi usauya uchindipedzera nguva usakomenda uchindudza kana uchiziva kuti uri panapa yo make sure kuti wamude like what I do anditenderere. I don't like him. Anditambire zvimota zvake ndakambochiofwa chiakwa pamadizo acho paitopwa zvipfana zvarakashipasa paningina we were the first people kutanga kuofwa kunzi uri kuda akwa anditoide ende pandakatobuda ndikatoiramba pane one of the guys akabuda on my birthday akati Kulient, I would want to thank you for what you did. Handina hangu mari asi mbinga but ndakwanisa kuriska ndokukutengera kaWonder Fit. My Wonder Fit is there in Zim iriko kana muchida kuiona ndokuratidzai every day ndokana chitenda munhu iyeye pakuti akandita nzi wakagona kungoramba ako handisi hangu mpinga ndakatosevho imwe mari but zvakandipusha zvakandisvika pamwoyo hanzi everyday ndaingotaura nezvako nchikuti mwana uyu mupfana uyu akashinga kuramba ako. Saka kana uchiziva kuti iwo uri timu rekwananhengerekene chimbotimirirai. That's all. Ndikona mumwe pari kuti zvoni paunoona general vachida kuvharirwa panze what more imimi vakuru ZANU inoda hondo the rest zororai mozova nyika yanaka anzi ZANU ndehondo. ZANU hondo haide ini ndoziva zvakaita kuti nekungwarisa uko ndakagara pasi nemadhara ese like hatikwanisa kuti munhu angagwane chakacontributa muhondo kuti nyika iuye kumazimba. Handidi kudzinzwa nyaya idzodzo kana muchidzudzwa ende munoudzana muri kuMidlands kana kuti munoudzana muri kuzumba kune vanenge vachimusapota. I don't want to hear that nonsense. Munangagwana chanoziva pahondo yerusununguko yeye munangagwa akatodhipotwa akatodzosera kuZambia uko akatonzi uyu ana kana dhiri akazodzoswa naMugabe. Mugabe akutoti let that young man come back because ndakagara naye kujeri. Ndombiri yetinoziva yamunangagwezo kana ione imwe mbiri unoziva izive ikoko bozi hamuna chamunoziva munongosapota vanhu hamunombosvika kana maform 3 mese kana maform 4 kana muchida kunditira nharo yemu nemacertificate yenyu maolevel indibozitiri handidi kunzwa zvimwe nyaya dzisina basisi hamuna macertificate emaolevel ukona uchisimso akarwa hondo asiri yakaunza nyika hatina chanoziva dhaman akatodhibho zvake zvemunyati yake. That's why we don't want to hear such anything to do with iye haana chanoziva pazvinhu zvakaitika. That's it. Ndikuona mumwe ari kuti since you are a believer ED is conducting rituals around the country but I never hear about encouraging people to pray and fast. Vanhu vemachechi mbomeda kusaidi iwo ndezvinyu pasaidi nyika iri kutoenda nyaya yechechi otherwise ndokukata izvi so this video ndakatozvimira handisekere usati uudze nyika inei ona ndoda kuudzai ZANU-PF kasvika vanobhadhira machechi acho mapasta iyo makandiwa ibetenjewo zayoja ndiudze imwe chechi mapostori chechi dzese dzakakepchwa muchati yaMwari yacho ndeipi. I used to go to church a lot ndakatoona kuti vanhu vacho machechi vari kutengeka nemari vari kutengeka nemota ndikati I don't want to hear anything to do with churches. Musasandudze nyaya dzemachechi futi kwatonzi haunotudza kuti tinamate for that iwo munamakoto wako unoshandewo kana prayer yako yaishanda wakadi kunamata musi wa 23 August 2023 iwewo kuti zvifambe mushe iwo kana munamato wako uchishanda haunotsanya herewo uchingotsanya zvinhu zvisingadi iwo vanhu vari kuda kuchibhakira muziso. That's all I'm saying. Ko unoda kunyengerwa nenini kana usingazvinakirwe nazvo do I care? That's all I'm saying. Ina handisi kuti tendererai handisi kuti tyai vanhu but ndingoti chavanoda chii how to stop them chibhakira muziso ichi iwe kana usingazvigone handizive ini zvokunzi biblical we don't use the word biblical kunoko biblical kuti ase kwacho biblical ndiani hatiterere nyaya dzina nebasa rese ende ipana panozva ndiri kuramba chingona nyaya pamwe iri pana pari kunzi I think you are just a loser misleading people who are suffering with false hope. Just be honest. Hauna plan kana one zvayo. You don't even act like somebody who was mentored by the great Tsvangirai. You lost it the day
he died. Vamwe vari kutaurawo vachiudza Chamisa izvozvo. Inini ndiri kuda kungoudza vanhu ivavo vari kutaura izvozvo vachiudza Chamisa kuti oneka, kana muchiti Chamisa haana chakadzidza kuna Tsvangirai, Tsvangirai haana kumbobvira akadzidzisa Chamisa chete. Tsvangirai haana kumbobvira paaishanda anga asingashande naChamisa chete, aishanda vanhu vakawanda, ana Madhuku, ana Biti, vese ana Kupe, ana Monzora, ana Mudzuri. The list is endless. Munogona kunotsvagawo maqualities acho ikoko kwavari. Hazvimboite kuti munhu amente munhu one. Never ever. No, never. But kutora mafacts background. Nyaya yanga ndingoimira bozi ini ndikuona kuti vanhu vemuzimbabwe munenge mukakudherera kamunoita bozi inozatoida kuti tionesane nyaya iri paground, but ndakaona kuti mazimba munenge kudherera kati papa. Alright, varipo here. Kana pana vanhu vanoregistrwa makambani ekuvhurira maFNB business account, batai education research. Kana usina work permit kana study permit, ndo basa ravo riko kugadzirira zvinhu izvozvo. Mukoma Owen vakatouya as a CEO we-education research, the biggest company inobatsira vanhu vanoda kugara vachinonhigirira zvinhu zvese. Contact him on the numbers that are showing on the screen. Vabate Mukoma Owen is the only one.